taura zvekare nenyaya kuti kutriple C vachamisa vati sabato. Isu tinotaura vachamisa kuti makaenda mukanobvuta masimba mubato iri, mukati munoda kunzinzi wapusa wapusa, muchida kuti mugotonga musina wamunodai wamunoterera kunze kwevanotumaive kune dzimwe nyika. Zvino marumwa nechekuchera organization party yaizokutandanisa imanje. Zvino zvamaenda motoziva kuti vanhu vane zvivi nemi vave nemukana wokunyatsoongorora matongero amaiita bato iroro pamamakabata chigaro. Pane vanhu vazhinji vane zvironda imomuyo, pane mari dzakadzingazikano dzakafamba sei. Madare emunyika munomu anomirira vanhu vese vane zvichemo zvavo nekodzero yekuti zvitongwe. Hapana anoramidza matare kuti atonge nyaya idzodzi. So handizivi kuti muchaenda kunovaka pati here imi musina kana ruzivo rwamakamboita rwokuivaka. Ndaa makabvuta yevamwe vanhu mukati yaa yangu. Zvino rwendo runochitsvambi chaa chekuti atsvamisa, endai munovakawo yenyu kubvira pekutanga pachidhinha chekutanga. Toda kuonawo ungwaru nounyanzvi hwenyu kuvaka pati. Asi musakanganwe kuti kumatare uku kune vamwe vamakatsika konzo vane zvichemo, vane zvironda vari kuda kuti vanhadziridzwe. Saka hadzi kuti muchange muchiedza kuvaka pati yamusingagone, kana kuti muchange muri mumatare makatarisana nemajaji. And kana majaji atonga hadzi kuti muchazoenda kupi, because panogona kubuda umbavhaka. Mari dzamaipiwa kuAmerica, mari dzamaipiwa kuBritain, mari dzamaipiwa kunze kwenyika dzinoda kuti dzakafamba sei. Vamaisendesa musingapiye mari vanoda kuziva kuti dzakaenda kupi. Macandidates vakanga vachida kusupportwa muelections vachaya madeposits, imi muine chikwama chemari chisingazikano chiri kufamba sei. Ya pamakatarisana napaachamisa apa pakati ome Masquera Sei Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kepitanga kukuya paninu channel, please don't forget to subscribe. Kana ujingwa garo ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, takuigirai nyaya dzoswa nema citizens, nyaya ya Christopher Mutsvangwa, uyo ani mwana wake akasungwa. Mushure mekunge apo muromoswa ye money laundering pamwe chete ne illegal foreign currency trading mure Zimbabwe, pane nyaya dzoswa ya Christopher Mutsvangwa. Christopher Mutsvangwa uyo akabuda muna January before afaiwa as the minister of Poverty Association. Akabuda achitaura iye achi threatena kusungwa kwa Chamisa, achisuggesta kuti Chamisa ngaasungwe. Mure Zimbabwe nyaya yabuditswa namajaira Jairos achitaura iye achiti he stepped in apo Christopher Mutsvangwa aida kusungisa neoso Nchamisa chinzakazobuda. Achitaura iye achiti he was going to expose Christopher Mutsvangwa nenyaya yekubuda kwaakaita. Achitaura iye achiti neoso Nchamisa ngaasungwe. Mure Zimbabwe akabuda majaira Jairos achitaura iye achiti Christopher Mutsvangwa ngaati bufu. I know why he loves going to US. This is where the plotting takes place. There are some US senators who believe that Mutsvangwa should take over from Mnangagwa. Chris plot to topple ED is supported by China, Russia and a few senate. Kuzvabuda kutaura majaira na majaira Jairos achitaura iye achiti an information ya anayo yaitretena kuexposa Christopher Mutsvangwa. Mushure mekunge akabuda achiti Nelson Chamisa ngaasungwe. Mure Zimbabwe majaira Jairos adzosa nyaya iyi achitaura iye achiti in January before Mutsvangwa was fired as a minister and long before Chiwenga and Mnangagwa connived to arrest Neville, I told one of his aides that what Chris was saying was not good and toxic. At one point he even suggested the arrest of Chamisa. I stepped in and I said I would expose him. Ndozo abuda storwa na majaira Jairos mure Zimbabwe. Ndofunga Christopher Mutsvangwa akange abuda achipa warning to the opposition figure Nelson Nchamisa during a press conference yakange yaitwa yakanga aita mure Zimbabwe achitaura iye achiti
legal action would be taken against Chamisa if he attempts to form a new party following his departure from the Citizens Coalition for Change Mure Zimbabwe. Mutsvangwa akabuda achiaccusa Nelson Chamisa nekutiza kwakaita maresponsibilities Mure Zimbabwe neku wrestler for power within the Citizens Coalition for Change Mure Zimbabwe. Akabuda achikritiza zvakare Nelson Chamisa nekutera ma foreign influences achiignore ma domestic voices. Akabuda mutsvangwa achihighlighta achitaura iye achiti kubuda kwakaita Nelson Chamisa mu Citizens Coalition for Change kwaka open ma doors for ma investigations into his leadership and especially regarding ma financial matters within the organization Citizens Coalition for Change. Akabuda achiti the courts in this country stands for everyone without partiality, no one stops the court from ruling. Zvakabuda achitaurwa na Christopher Mutsvangwa achitaura achiti Nelson Chamisa haikwanisa kuzofesa ma legal charges for his past actions. Achakiza Nelson Chamisa of kuba ma party funds Mure Zimbabwe tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. So this audio yakabuditswa Christopher Mutsvangwa achitaura pamusoro peissue iyi yazoita resurface ma supporters a Nelson Chamisa achitaura achiti Christopher Mutsvangwa ava kurumwa nechekuchera zvichinzi makotsi aya ava kutera mwana wake Mure Zimbabwe. Chinzi mutemo urifanira kushanda semachitauriro aaita achiti mutemo ngaushande pana Nelson Chamisa. Akabuda zvakare achitaura iye achiti ma money changers they were going to face my legal actions. So vanhu vakutaura iye achiti mutemo wakushanda pamwana wake zvava kumurwadza Mure Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi. Tiri kusiya muchinzwa audio Christopher Mutsvangwa achitaura kuti Nelson Chamisa ngaapinde mujeri. In audio yabuditswa nemasupporters ava Nelson Chamisa. Tisingazivi kuti motitaura muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Taura zvekare nenyaya yekuti kutriple C vachamisa vatiza bato. Isusu tinotaura vachamisa kuti makaenda mukanobvuta masimba mubato iri mukati munoda kunzinzi wapusa muchida kuti mugotonga musina wamunoterera kunze kwevanotumai vekune dzimwe nyika. Zvino marumwa nechekuchera organization party yaizokutandanisa imanji. Zvino zvamaenda motoziva kuti vanhu vane zvivi nemi vave nemukana wokunyatsoongorora matongero amaiita bato iroro pama makabata chigaro. Pane vanhu vazhinji vane zvironda imomuyo, pane mari dzakazikazikanwa dzakafamba sei. Madare emunyika munomu anomirira vanhu vese vane zvichemo zvavo nekodzero yekuti zvitongwe. Hapana anoramidza matare kuti atonge nyaya idzodzi. So handizivi kuti muchaenda kunovaka pati here imi musina kana ruzivo rwamakamboita rwokuivaka. Ndaa makabvuta yevamwe vanhu mukati yaa yangu. Zvino rwendo runochitsvambi chaa chekuti achamisa endai munovakawo yenyu kubvira pekutanga pachidhinha chekutanga. Toda kuonawo ungwaru nounyanzvi hwenyu kuvaka pati. Asi musakanganwe kuti kumatare uku kune vamwe vamakatsika konzi vane zvichemo vane zvironda vari kuda kuti vanhadziridzwe. Saka hadzi kuti muchange muchiedza kuvaka pati yamusingagone kana kuti muchange muri mumatare makatarisana nemajaji. And kana majaji atonga hadzi kuti muchazoenda kupi, because panogona kubuda umbavhaka mari dzamaipiwa kuamerica, mari dzamaipiwa kubritain, mari dzamaipiwa kunze kwenyika dzinoda kuti dzakafamba sei. Vamaisendesa musingapiye mari vanoda kuziva kuti dzakaenda kupi. Macandidates vakanga vachida kusupportwa muma-elections vachaya madeposits, imi muine chikwama chemari chisingazivikanwi chiri kufamba sei. Ya pamakatarisana napaachamisa apa pakati ome achamisa apa pakati ome.